hanzi chawakadya chopfuka. Guys, hazvina kumira mushe kuSouth Africa. Vanhu vakambofara mazuva apfuura, vese vailuta mavhidhiyo akambotenderera aya evanhu vailuta vachiba zvinhu chishi. Zvavapandukira manje, zvavapandukira paipa manje. Ndisati ndapinda munyaya zvizere guys, ndoda kutenda vese vakasubscribe to this channel nevasati vasubscribe. Nchiti guys, chekumirira hapana. Subscribe, click notification bell kuitira patino uploada latest video hauzodarikirwi, uyezve nekulike mavhidhiyo andouya nawo. Guys, nyaya iri pano yakamira yakadai. Hanzi mauto ekuSouth Africa atora danho rekupinda mudzimba door to door achitora zvinhu zvakabiwa munguva yekuratidzira, asi mubvunzo uri pakuti vachazviendesa kopi kana vazvitora? Vachaziva kwakabva zvinhu zvese here kana kuti? Ndo pane mubvunzo weipapo, kuti vachaziva here kuti ichi chakabva apa, ichi chakabva apa, vachizvidzosera. But guys, zvinhu zviri kutoitika. Vari kutofamba masoja mudzimba vachitora zvinhu vachitora, vamwewo vakatorawo zvinhu zvachonawo vakabawo, vari kuzviisawo kutosiya padhoo kana kugedhe chaiko kuti vasvike vachitora. Saka guys, hakuna kumira mushe. Zvinhu zvawakaita zvisiri pamutemo zvakuvapandukira vanhu. Saka ndo nyaya yandangoya nayo guys. Nchiti ndichakusiyirai kavhidhiyo kachona muone zvinhu zvachona maitikiro azviri kuita, kuti hakuna kumira mushe guys. Pakatoipa chaiko. Zvinhu zvava kutorwa, zvese zvakatorwa nevanhu vakaluta. Thank you guys. Ndoda kuti musare muchiona vhidhiyo yacho iyi. Like a Hellcat.